3 May musi wa 3 May ndakabva kubembere ndokandogara pabembere paprimary ndobva ndaenda kuMount Darwin town. Uyu Chioko Alexander ndaenda mukumbira kuti anonitengeserawo fodya magere angu 2. Saka aenda akadzoka ndobva ndamuti achindipa kadi kuti ndinokwanisa kuswipa mazigi angu anga ari mukadi rake. Saka ndakuMount Darwin ndakabatikanawo nebasa handakukunda kuzodzoka kuti ndimudzorere kadi rake. Saka ndiri koko ndakamufonera kuti handichakondi kudzoka kubembere, ndine rimwe basa randiri kuitawo kuno rinogona kunditorera mazuva 3 ndisati ndadzoka. Saka ndichakumbira kutumira munhu kadi rako rekubhengi sezvo unoda kunotengesawo fodya yako riuye ikoko. Ndakatsvaga dhiraivha ndobva ndamutumira kuti ridzokere kwaari. Iye radzokera ikoko, manheru acho unonzi akasvika kubembere kumba kwandinogara. Wapa pakati peusiku kwanga kwasara mudzimai wangu. Mimi ndimenge muripo tudze zvakaitika ava vangu tikadzira kuzokera mimi tudze timugwana nguva direct ndimenge muripo chikomba chenyu chakauya chakaita sei pamusoro changamira ndiri ndakabva kumabhani wataita zvekusunga fodya kuvillage ndobva ndaenda kumba vandatobika chikafu chemandiriva ndapedza pandikaenda kunogeza ndakubva kunogeza nemwana wanga ndinaye kuhoride ruchinogara kuMount Darwin ndopatikanga takudzokera mumba tichibva kunogeza ndomba ndikaona mumba mune mapushi echirume mukati chamumumba kwete pamusuwo vatatocha kudai magetsi anga asati adzoka ndikati kumapushi ari mumba mutiyani kumba mapinda mbavha komo ndobva tadzokera kumashure ndobva tavhara to ndikokunokera seva tinosheya nawo munext room tikati semhanye mumba mapinda mbavha ndikuona mapushi asi munhu hatina munhu wati kuti watiri kuona pangu mune mari yangu mapinda mbavha mhanyena ndikatongomwenera tauro ndibogeza sewe ndipo pawakabuda nefoni yavo pawakaenda kunovheneka kudai wati foni yangu isina kuzovheneka ndipei tochi yanga muchigezesa vata vatambidza tochi vakati amba mune munhu mhanye mushedza agwembe ndobva waya agwembe nomudzimai wavo nevakomana votiwo vanoshanda navo vamwe ticho panext nemushandi wavo secho wavo vanga vatokiya dhoo vatovhara mawindo ese vakati munotoona munhu nhasi unofere mumusha toroti kutsvagei tikati mune munhu zvikanzi mune munhu vana gwembe vauye vanhu vabata mishamu vanhu vaungana pamusuwe paya ndopa akashedzera kuti ndiri munhu ndiregerereiwo ndiri munhu uri munhu kokutsvagei momo ndiri munhu ndiri kubva ngokotarisa mombe kumundo kuno kutarisa nzungu dziri kubiwa takabiwa nzungu saka ndanangoti ndipfure ndichiona kuti muzukuru wangu akadzoka here tichibatidza foja muri mumba kumukubva kupi ndipo akabva vamuvhurira dhori iyo vachida kuona ndopapa akabuda akati andiregerere varumbe totaurirana ndanangotiwo zvangu regei darike chibatidza mudzana mumba mevanhu ngo uchida kutsvagei momo ndobva aburikidzana naye ndobva vaenda ndikati sechi wavo ini mumba muda kutosvika kumurara because handisi kuziva kuti baba vakanga vangauya kutsvaga nezveipano kuti ndichirara mumba muda kutosvika takutorera tese mumenyu ndobva ndatakura magumbezi ekuno mwana wangu bva tarara mumba masevai kunze kwaedza makuseni ndakati ini ndisati ndadzokera kuDarwin nokuti ndopanga ndisapose kudzokera kumba ndakuenda kumba kwavo vasina kudhakwa kwakachena kudai nokuti munhu anongogara ari pabha wakadhakwa nguva yese izvo zvavasati varamwa ndinazonzwisisa kuti nezuro pavakauya kumba kwedu koetsvagei ndibva ndatotakura mabhegi yangu nomwana uyu ndandatokumbira sechi wavo yekuti tiende tese shuva ndakasvika kuona wakagara paside pemba yavo dai pakicheni ndibva ndasvika kutaura nemwana bva nditi mamukasiyanda kuvadaira ndibva ndataura nemwana kuti mama wari kupi zvikanzi vari kugeza ndibva ndenda maigeza mukadzi wacho ndikati agogo ndauyawo waita siya soro namurambo ndikati aiwa ndatoyerekese varume wenyu handei kwavari varume wenyu ndobva vashedza munin'ina wangu muzukuru anomuroro panonzi pamupondi panext door kuti uya kuti uchapupu mangwana ndikati ndikokuya kwandaita pano varume wenyu abva wari wachivhimo kana kuri kudhakwa ndikuti adzoziva kuti kubva kwachivhimo kusvika kuchikoro kupuraimary vaitsvagei kunze kwachena mi muripo ini ndiripo vanditsanangurira kuti mumba mangu vaitsvagei ndakatanga kuya kuita zvefodya muna April kusvika zvino zviti hamuna May kana 1 day vakasvika pamba pedu kana kuvaona kusongoona vamumba kudhakwa hwaikoko rodhi yekubohoro ndeinobva kumunda asi vakanga vamumba akati anzi zvene kudhakwa muzukuru uri kukumbira uregerero tikati amugondokumbira uregerero ini ndakutoti ini handisi ndakapinda akapinda ndisechi wavo kuti anzi anga akafuga gumbeze akamira paseri pedhora iva riri pacheya akahwanda akadaiwo akazvifuga gumbezi pawakatanga kushedzera kuti hetiro munhu mati
kana kuwe ndikangona mapushu munhu anda kumuona aiwa handina ndovakaona munhu ndimapushi ndiyandikaona kuti mumba mune munhu abuda ana gwembe vauya aida kumurova akubuda panze pandikazoona munhu ndifana ndatinini handisi kukwanisa kuudza murume wangu kuti makaya kumba imimi foni yenyu iri palaudhikoti yangu yatenga chaarikuonekana ndechekuti saka vakadzi vanozviita bhozi vanonyepera kuzungaira vasvika panyaya ndizoka but haisiriyo nyaya yatenge tichiedza kutsvaga dai angauya angada azvipupurira iye kuti chiwa ndenge ndakadhakwa mambo havasi kutombodza kudhakwa kwake imimi ndimi kutoziva kudhakwa kwake saka panonetsa kuti tizoti ushingi hwake unguriwe asi chigumbu chino mukomana uyo ndechekupindirwa mumba make hapana munhu ari kuda kana dai muchinzi mukudanana musingadanane asi iye haana basa nezvese izvozvo mukomana uyu mukomana ari kuti inini sei akapinda mumba mangu ende akawanika akarara pamubhedha mumba mangu handiti ndonyaya iripo kamukomana mambo havatendere munhu kuti iwo ungopinda mumba mumwe munhu inini pane dzimwe dzimba dzinotopindwa kwete usina kubvumirwa futi kana mudining chaimu chaiva handidi kutombokuona urimo zvandisina kukukoka chichenyu munhu ye ndisekuru ndisekerera chaizvo ngatogariko mubhedhuru hamupindwe kana even kana mulino wangu uyu mubhedhuru make nani kuzive pinde kunze kokunge chete arwara akadza kivatitendera kuti kana kuti vatenda kuti komanga vapinde muno ndopinda saka nyaya iripo mukomana mambo havatendere kuti chero murumu ipi usina kunzi pindai nekuti kana dai ndakanzi mukicheni ndisina kunzi pindai zvenyu ini ndowaniwa ndiri ndega nimomo iwo ndokwandiwana ndine vakadzi vako mukicheni macho imomo unogona kusafaranuka nditika saka tongoti siso munhu unosvika pawakokwa kunzi pindai kureva kuti apa awanika ane mhosva yekupinda mubedroom mako iwo zvina mvumo newe zvina mvumo nomukadzi wako saka pana mambo anowana judgment andinodachita mambo chakamiri vadzikise mutombo regaiti kupinda mubhedroom womunhu ndikunza kutema usina kuzipinda unobhadwa mombe mbiri nokuti eda angauya pana pazvipupurira wegare aidza zvaimuchipira zvinapa tichaziva kuti vano connection here nomukadzi wako kana kuti hapana ndii saka takuti iwe tikuchenuropo mombe mbiri chakamiri vanodzikisa mutongo kuti mumba mumwe munhu hamupindwe nomumwe murume kudai mhondi kudai mhombo saka kurava kuti kusapindwa womunhu unokosha womusha iwoyo kurava kuti kunokodzero kuti unofanira kubhadhara mombe mbiri